Watch me, na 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 na. Ndiri mwana watete mechuri Ndiri wa watch me na hey. Une churu chokatimba mukatime moyo amba yakadama kwati ndicho chida moyo nekuda kwako ini ndatoita mukonyo chakanaka achirungwe ushe mazuru vakakwira mkomo vachitsvaga makudu vakasangana neshumbo asina kana nepfumo ndoziziva baby haungadzigone tsumo pati moyo wangu unokuda kusvika kumagumo nyangwe vakati dai haitungamire pati pauri ichatungamira une kamwe kadhatinga ndinokudira tine zvandinotozviitira nyangwe vakati kudai haitungamire pati pauri ichatungamira une kamwe kadhatinga ndinokudira tine zvandinotozviitira ondidriver crazy sekamotikari baby kweteka otoka manyuhari siri semeremere romantically wozondisetera penaka finally kana mwari vakagona vachatipa motsi inosunganidzawo kamakondirorotsi wakandida ndakadaro nemhororotsi pakati papiri tatu tukandita motsi dai haitungamire pati pauri ichatungamira une kamwe kadhatinga ndinokudira tine zvandinotozviitira nyangwe vakati kudai haitungamire pati pauri ichatungamira une kamwe kadhatinga ndinokudira tine zvandinotozviitira. What's up you babies, Mr. Oyii-Dai. Positive and negative and me then we spark. I didn't never knew that the time can start. Cause I asked you for the short time on the first day we start. I asked you for a second, almost in a decade. I don't know how we ended. I saw you in the dark, it's shining like a candle. And I don't wanna let it go. Watch me now, watch me now. I do remember Muserere chikuti uyondizembere chandaida kuti moyo upembere to chando chandi itandi merere wakangondida iligali bange vachiti rudora rugari asina siwa totora pesari moyo ndiritaya uri motkari pati pauri ichatungamira une kamwe kadhatinga ndinokudira tine zvandinotozviitira. Trust me.